They were waiting for him to fall down. When you life, you should be negative for paying you up. If you think about changing to where, but the one is all to that is something I had, but don't see her. I'm food out, much I'm not cheaper. I in the hake, and I'm not fire, which is I in the hake. But I don't see what kind of all your grandmother in Yasa. You will carry favor. You take them to a island. That's what you're doing. Your God's right. You don't know. They showed us kindness. Wakatitariza rudo. Yakati dangerous move rudo. Nikuda kwatleita rudo. Rudo wakaoma. Rulembo munanokuenga we can prepare our defensive. Anokuda anokukuwadza wakadzikama. Rudo is very dangerous. Nacho wafana wako. Ngati generation yetu kwa tight. Wozo kwa mskana kwa mtu I love you. Akangota I love you too. Wane chweleti. Watoni ma yake, watoni ma news. Watoni in the same. Ani generation. Hey. Asuma mchisi tunayo kwa mana kwanza. Ukanza I love you too. Wane ma yake. Uchaona mangwana wako kwa birthday. Asuma shakai kwa nuko chweleti. I love you too. Watoka mawani. Rudo wakaoma. Izo shika heke kika wina kwa wakatiwa. Ega akakuda. Akuda man names. I love you too. Wakuara. Nima yake. Wanasikanada yako mwele washandao. Hii alikuara fana. Lei mwanapanda nyasha wanasikana wako. Yo. They showed us kindness. But the Muruno wako mune nyaya. Kundiwa ni dangerous. Ukashaya mwalimu wa mdo bring itself down for yako. Lakini wako makibaya tina au mabibi alaina wasema next door. Demu dara wa dara na imba ino. Usawa mudara ni nuna kuchimwele chinjini. Bibi yako demu mba ise basi. Ilu kupakuna kati I miss you, I love you too. They showed us love, kindness. But you can't love and kindness. But you can't be mountain. So every level in my vibe. The more God blesses you, the more you must love Him and seek Him and be prayerful. Why? Nobody prays but the chakanaka, but the other side. They showed us kindness. That's favor. Moto don't always another dimension of favor. Heat don't buy up, that's favor. But because of the heat, a viper came out and fastened on the hands of Paul. In this Genesis 3:15, whatever you tell about Solomon, you can have your license. Would you shall come at it? But you know, everyone explained it like she the woman. Nikatoka mafuta sana kuma bosi usona Yesu alikuwa mchinji kwa Bible linoti aka bayana ile akadabwa mesema kumbo wao only him was left, no bone, broken body. But ani mume wake kumgenda ndani paradise. So this man is quite an organic sama kubona. Kana ukiwa mama ikachalezo mpaka nzitukwenda akatunda kwa mako. Andikolo vitango badipa kuishu akatenda asia. Kana ukiwa mama prophet we know my prophet but I want to explain this. Kana nyoka yakazilishwa bite the heel. Ndoko kapaita kuna rufu na Yesu kutenga ande asina makombo. Nyoka ndoka yazongwa na kuti chati nguma chagara chinongosara.
Augodzima utani. Kana tichiruma makumbo kana munhu akutenda kudenga kwacho asina negumbo racho. Kuti uswere tichiruma makumbo. Ndobva yashinda kubva pagumbo ikaenda paruoko. Saka tonoti hakuna dhimoni rinoti kudenga hauende kudenga haupinde. Nokuti hauendi nemumafambiro ako. Ndiye akafambira nyaya yacho. But chinosasetwa nedhimoni zvaunobata nemaoko. Zvaunoronga nemaoko. Every demon is after your hands. Asana mutwa dhimoni chiti hapinde kudenga paradise arone. Ndokunza richiti ashande harorwe imba yacho havake. Since chida kuruma zvipano dzinotoziva kuti ari makumbo hapana nyaya unoita zvakadaro. It fasted on Paul's event. Long better is to think it maybe better shook off the snake. Yakawira mumoto kubva yacho ikafa. But chakauraya this snake hausi moto. Moto wakatopisa nyoka yafa. Why? Because chinoita kuti iite fasting on the head. Ine energy, ine power, ine life. Payakaruma Paul. Ine poison. Inofanira kupinda blood stream. Paul kutafe. But the ropa rimuna Paulo manje achida handini norara. Rimuma akatofira Paul wacho kudara. Saka chakafa achife. Achakauraiwa achiuraike. So Paul ari kuruma nyoka iri kuruma rufu. Handini norarama asi Kristu mandiri. That's why I had the energy to shoot it off. Why? Because it was now loose. It was now powerless. Nokuda kuti payaruma Paul, instead yekumuraya yaruma rufika. Nokuti Paul ararame anorarama ndiKristu muna Paul. So this man is a man who can favor. To an extent yekuti zvinouraya paara zvichauraya zvinotourawa nekuda kuti ane nyasha dzaMwari. Favor ikararama mauri. Pane nyaya dzekuti vanhu zvavanoti zviri obvious kana zvaitika izvi munhu anodai. Your story will become different. Vakasvika pane nzvimbo vaitengeswa zvimwe zvinhu so. Ndokuva ndabvunza mapresident anga aripo enyu chinhu chaita $900 US. Akati kitchen chips $900 US. So ndakasvika president iripo vanhu vabvunza vanongotaura vanobvunza. Pandakasvika aitengesa ndobva vati ndini ndikati yes ndisuka ndini unoda machezi ndikati hongu saka madam awandipenya kuti maiona ine mari iplaza ndikati pane chaari kukauza kuti mukajairana nomuhlangano kuti ndiwe vakatodimaindwa nemunhu akutengesa kuti ndini aiwa 9 I see 1,000 I see kamunobhadhara tipei 4 kuti pane ka 6 kakabvira ikoti ndini ka 6 ndichinofanira so ndinomainaza ndini one day I was by Joina Sika. So I visited him. Hey, one guy don't take all of the people. Look, Jimmy. But I don't know what, but let me buy 2. Nee. I was like, I'm not in dinner. Oh, Nyasha Zimai. Didn't my system vision. They waited and waited. But then I got with Sano, I didn't go ahead for Chibira. You put a lot of Jibo with a passing obvious. But the way to declare Nyasha the favor. Could you Paulia pass obvious? Pauli Panama surprise. Paulia fighting is obvious. Pauli Pananyasha. You dangerous not that is one man. No putting the way. But I think when you're over Christ, your story must be different. They showed us kindness. Ili pabunda mbabu tilana pomsha. Pamwe pacho kadiwa na maza.
Mwari wakudze shuwa kuti mudiwa here. It's a trap. Wakaipa kuda kubataka ashandise ruvengo anotuma vanhu vanokufanira. Chakadzimisa mugarden region i-breakthrough message yakabatirwa naPastor Snake. Pastor Snake vakabvisa spirit of limitation vakati mukurambidzwa izvi dai ini ndinodeclare kuti izvi vapaunoda. Vakabvisirwa spirit of limitation vachinoguta vakazoonekwa vaapanzi. Unodzimwa wakaguta kune rimwe rinoguta zvokuti udzimwe. Kuguta kuri dangerous ka. Unoguta akangoiswa nakedwa naye kulanchi akangoguta atone problem. 9 months unozozvaungara story ukuthi pane kwaakatya. Vanhu vakatuka mugadheni vanga vatya. Vamwe vati uzayiri right. Kumwe kudyawo. Handiprofite zvangu but unenge uri kudyawo futi. Asi mari zawo tsekuguta. Mamwe vacho vari negative. Aine ndimauta. Iplesi vanhu vati tawana security, tawana safety. Tikatotamirwa nevanhu vari kufara. But nekuda kwokuti Paul ane favor. Dai isiri favor yaMwari iri muna Paul. Vaitadza kuuraiwa neshipwreck, nesea, nerain, necold. Vaifa vari paright place. Panonzi ndopari nani, ndopavaifanirwa kufira. Pavanoisirwa moto vakanzi welcome, vakafarirwa ndopavanofira. Favor yaMwari haikupe kunyuma kuti Elia neufarirwa iyi haina here the vibe yakachengeterwa life yako. Saka akakutadza uchifamba netsoka ukaita mota ari mukana yakawanda imahedhoni. Izvo chimahedhoni uri kuita pakungoedha musoro womunhu. Chaiwo chako mahedhoni emota akaitika. Pese paunovenevhetwa neblessing, the devil ane more chances. Usina mwana anodhila newe wane vana anokubatira mwana wako. Pese pane blessing nefavor pane nyasha dzakawanda nokuti pese paveswa moto haungodzirwa chete mune zvinobuda. Mari ikawanda ikanyatsobatika ikatsoflowa mulife mako pane mweya unongosimuka ungoti kana kunamatsa kwacho unenge uchitobvunzwa kuti chiri kupinda tese unoita busy. Imwe downfall yemunhu i-breakthrough yakadza kumanejwa. Do you know kuti Moses seasi kupinda Canaan baba rangu noti ari panzvimbo inonzi Meriba Mwari vakamuti speak to the rock ndokuvarowa and water came out. Sometimes Mwari zakuti anokubhaidza ngorugona. Samson akarara mumba mechifeve. Vanhu vamugarira panze akamuka pakati peusiku akatakura magedhi akava nepower. But haasi kuona ita kusleepover. Simba inogona kukubhaidza ukafunga kuti kwauri kuswera kuri right. Pane zviri kutofamba kwete nokuti uri right. Zviri kufamba kuti unyatsobuda musystem. Nokuti zvikasafamba unogona kunyimwa ndabuda musystem. Saka unototakura magedhi vanhu vanoshandisika kuti munhu waMwari haina kunoitidza ndatakura magedhi but kwaari kubva kwacho hakusi kuona iti kusleepover. Ndopakatangira masleepover kapa. Unoti zvinyowane hanga Samson ndopavairara. Bishop Sebo. Breakthrough yese yaurikuda. Ndavazokuticha kuti iva nemweya wekuda Mwari zvakanyanya in every area of elevation. Why? There is always a viper inside every fire. Shoko dzawainadzo dzinamata Mwari uchitanga zvisingafambe musha. You are no longer the same. Why? Because things are now okay. And you are no longer okay in the things of God. Because things are now okay.
zvinhu zvaa-right zvekuti hausisi right muna Mwari nekuti zvinhu zvako zvaa-right. Pazvanga zvisiri right waitova right muna Mwari une shungu nekunamata. Pazvakaita right zvakava the opposite. The devil handa kutora advantage yekuti kana zvafamba you can now relax. There is no time to relax. There is time to worship, pray and honor God. Men should pray always. Why? Nobody chases out of the Mwari unzai. Chine chinotevera. Avasi vana veIsraeri chete vakabuda muEgypt. Vari paRed Sea vaijipika futi vakabuda futi muEgypt vachivateerera. So Egypt munoona kuda mesi. Kwawakabva uko kune zvinotevera futi. So usati kana wabuda Egypt unoti no it's okay. Kune nyaya dziri kuteerera. Ramba wakamira muna Mwari. Vakoramo rinoti mukadzi akarasikwa nekoini rake akatsvaira mumba mese haana kuwana kusvika Bible rati she searched carefully until she finds the coin. Akatsvaira marara akasina kuviga coin nokuti paakatsvaira haana kuiwana. Apedza kutsvaira Bible roti wakasecha, which means kana marara asina kuviga coin changa chakaviga coin iproperty. Zvakanaka zvawakaunza zvaakuviga zvakanaka zvauri kuda. Fatona mari bayakauya ukawa nepride wakobva waviga muchato waifanirwa kuuya nokuti wakutodada. Chakanaka chikauya wagona kuchiendera zvakanaka chinogona kuviga chakanakisa chaifanirwa kuzouya. Warasikirwa nekoini mumba ukatsvaira mumarara hamuna kusvika akusecha uti ndaisimudza macheri masofa. Property yakatotengwa nemari. But chakatengwa nemari chaakuviga imwe mari. So kakuda kuti kuti umbosumudza life yako so usangodilapsa usangogara. Favor iripo but there is fire. So Paul ruoko rwake rwamonera nenyoka people vakutara zvavanotaura against you. Hapana amira kumubatsira hapana. Why? Because vanotoziva kuti ukaenda close inogona kusiya puri ikabata iwewe. So when they are careful, hazvinoti vakanyanya umamuyo vane experience yekuti nyoka haenderwe padhuze. Siya aruma ipedzerane naye. Tozonotodika nayapedza naye. Maybe vanhu vakatosituka vakatiza vakati sei akadaro. The same people vaisa moto but kana pabuda zvepamauta vanosvisa a distance. But vakipa a distance vachitarisira kuti achadona, achazvipa, achafa. The opposite happens. Why is not an ordinary person? May you carry the same grace and favor, not to be ordinary. Zvakadia vanhu zvikauya iwewe vanhu ngavashandisike kuti sei zvazodai. By experience zvaifanirwa kudai. By experience ukadzikwa basa unorongedza kuenda kumusha. But sei iwe akuita zvinobatika iye akabva pabasa. Ruoko rwako ngariropafadzwe naJehovha. Mwari ngaakukomborere. Wakadzingwa kwawakadzingwa hauna kudzingwa mufevha. Ishmael and Hagar vakadzingwa pamba paAbrahama vakatoenda muBeersheba wilderness. Variko God opened Hagar's eyes akaona a well of water. Pakadzingwa vakavapiwa a bottle of water. A well is a source. Bottle rokuchererwa uchipiwa. Kudai dzimwe nguva kune nyasha dzekuti even in a desert place you own wealth. May you carry favor in this 2024. Whatever 2024, iwe as a person, be a game changer. Iwe as a person, surprise havakatarisira kudonha kwako. Iwe as a person, vibe ngaizive kuti kune time yekuti ukaruma wafa. Mabati moni vasvike vaanoita meeting yekuti bata iningira ningi, mukabata ningi taparara, bata zivaiwe kubata. Bata imba ya ningi neya ningi, ukabata ningi imba yake waparara. Mwechina ngaizvizive kuti tinana Paulo mugeneration ino wekuti kana vaiba yavabata inofanirwa kudemba kuti ndakaingeni pana Paul. Why? Because you carry favor. Ngaranisi mutu wao nyoka
nyoka ngatsibude vatucharamba wakamira. Ukareka further on this story, Bible notes, Paul at the island, akaenda kunamatira another chief ain't Publius. He was very sick. Ndokuva anokunamatira. Nyoka yaitoziva kuti pano munhu maoko ake achanamatira vanhu. Kuti iri kuataka destiny, iri kuataka future, iri kuda kuataka zvinoita kuti upenyu huendeke. But handinoziva kana uri waJehovha. Iyo yekuti wakamborumwa nenyoka ndoichaita kuti uite mbiri yekunzi akarumwa nenyoka but nyoka ikafa. Zoda kuti nyoka yayozokupa standard nelevel yekuti this man is not ordinary. And this is the problem hanging on your marriage, the problem hanging on your business. But I prophesy, you are going to set a level yekuti zvakakumonera kudaro. People will speak different story. Vachataura zviri different. Amen. You carry grace different. You could say for people to know that they are not ordinary. When God wants to announce you, I don't want to share some problem. Ask Daniel. Daniel anawana kumira naye ushikagani wa kugombea shumba but shumba don't allow witness. What did you even the lions don't allow a witness, not Daniel. Yet the shumba challenge, but you could not Daniel shumba witness. But this one is not ordinary. You can think about ordinary, but I don't know the problem you're going to encounter, but I've come to prophesy in your life. This problem, this problem hanging on your life will announce to people that you are not ordinary. I pray so much, I fast, I give, I worship God. But why is the viper against me? The viper is not against you. The viper has come to announce to people that you carry special grace. People will know when the blessing, but the challenge is to bow to your favor. I shook off the snake. Wakabvisa zita rekuti meta. Wakati he is a God. Wakataura munhu kuti ndimwari. Why? Because zviitika panapo hazviitike kuvanhu. Kana usina mwari zviitika panapo zvinokuwadza. So I don't know the kind of problem hanging on your life. But one thing I know, you are a chosen vessel. There is grace over your life. Jodi vanhu vachashandisa iwe uri peseta. Iwe unochaita breaking new ground. Uchazivisa vanhu vepamaunta kuti dzakauraya vamwe but kune type inorarama. Uchazivisa vanhu uchitumidza mumusha kwenyu kuti zvakabrutsa vamwe but rangu business richararama. Uchavazivisa zvakaitika kune vamwe but my case is different. You break a new ground. Uchama vanhu kutaura a different story. Vagara vachitaura zviri negative kana nyoka dzaenda pavanhu. But kana yazouya pauri, God is about to announce to you. God is about to announce you to the world. Iwe wakuseta record. Sina kuti zvaitika kana kuonekwa. Pa-island panoruma munhu achifa. Pa-island panoruma munhu achidonha. But kuona nyoka ichidonha. Newspaper, kana Facebook, kana TikTok. But it's breaking news. Nyoka dzairuma vanhu dzakufawo. Zvaiuraya zvakutouraiwa. Pane mhando yevanhu yatsika pa-island. Pane mhando yemunhu iri kutenderera. Unoti kana watsika pane imwe nzvimbo, people must know you are favored in carry grace. You set the record. But it's not that one to one can wait about
panzvimbo iyi hautori nguva uripo nokuti panonetsa hapabhadhari. Kana wasvika vachatanga kurivhira masalari. Why? Because the grace you carry ichaanaudzwa naMwari. Zvinhu obvious, zvikomo zvinofanira kusvika pazvinochinja nokuti pauya munhu akatakura favor and the fire of God within. Bible doesn't know he made his servants flames of fire. So moto wakaura yoka ndipo. He's a servant of God. That is why he made his servants flames of fire. Which means the real fire was not the fire ya this one around. Because the fire ya this one around, inotomurisa nyoka. But the fire in una Paulo, inoura nyoka zacho. May you carry the fire. May you carry the fire. Everything is not put my will. The fire will stand on your side. Usatsvake history yezvinhu. Aiwa, kana munhu ava munashe ava chisika chicha. There is something new chaunofanirwa kuannounce in every place, in every area. Chekuti vanhu vanoti bhata hazvingodaro pano sei zvakudaro, bhata hazviwanzodaro pakambani pano sei zvakudaro, but murume anouramba vakadzi sei wewagara naye. Your story must be different. I'll give you this joke. It's a true story. I get from Tita Olive, 94. 94, Tita Olive was home. Taranoba Makeros is called. So, headmaster of Bazia, I know what it's for office. So, Cafe, Bagani Mokubapash, Ibokabaipa. But Taranoba Makeros, Kanaba Tapio, one hour headmaster. Take it tonight. Someone else walk by now. That is for office. It must have been there 100. That was a pure family. One of the second thing, no second. I still say that. You are man, you know, change that. You said that thing. Today's a pure family. You are to open the movies. We open it and don't go back. Let master sleep about a pure. Come on. She don't want to open them like this. I'm telling you. That was a woman of Jamaica, Zakaipa. We start sitting Zakari. Ah, see. Makena Sakabuna and taking something spa. Sagat Suzon, the Allah, the man was saved a magic. That master knows all us from the Aita for no bid. This is a known tester. Self Ayenu Tapio. So I want none. Achimbaga nufeza pamosha ndinomuziva sinodhara anonzi Jesu ndomuziva anonzi Jesu ndomuziva ukaseta life yako zvakuti Jesu pamberi penyaya dzako uchaona kuti your story will be different. Zvakarowesa vamwe iwe unorerekedzwa nazvo. Pamauta one experience. That's why that they were expecting. My expectations evan mulafi yako arimo. Ngati kule zvukuti auzvibvise muvanhu zviriko whether you believe or not, educated or not, kune masystems arimwana zvakafanana nekuvengwa. Kuvengwa kuriko whether you are a good person or not. Ukatambudzika vanokuvenga, ukanyanyogarika vanotanga kuti pedza vanokuvenga, unotsvaga kwekuvengerwa. Kwete kuti hauchavengwa, unovengerwa kuwana, ukatambura wovengerwa futi kushaya. Saka every side rauni rinotovengesa. Ungosabva tovengwa muside kuti zvokuti handichavengwa yadhirama, tsvaga side rokuvengerwa. Ipapapo wasurvivor. Usati munhu wese akafara. Kune
wamushi. Blessing not that two. Rulengo never know fire. Ukatongo kombo ya wacheti wamuta zimuona. Jambo balova na naira ndio kumakombo ya watakuratiza. Iso after you. Ukakombo ya saa abeo. Ukasa kona kumanya. Hey, anu ya ukakombo ya. Blessing you to the protection, you to the wisdom. Ukashare wisdom. Blessing you, it will take you down for. Ndio kula zisa itachochakanaka. Kwa hiyo kama mfanyika kaka. Fanyika bali mabato zalipo awakatanga ni wasina mtanga. Uchombe ni kwa sababu kabili kwa minus. Hauna kufunda, kumshakuni ngozi. Hauna kuwara. Minus popote kwa sana mata wafa. Amen. Abasi shaya bana. Kuma inazuka shaya mara mimi shaka. Verse 5 of the shipwreck, but it's not over. Amen. Unaitoka muda. Ukakishapea kule zinotela ni pa islands. Ukasawai wa kumfura unure wa plains. So in every area, don't relax. Shipwreck ya survivor, favor ya wanipa, bashika pa msika pa islands. Asifanye zilipo ufiti. Zese zitakuura ya chiti. Zwakai pa zinura ya mungu. Zwakanaka futi zikashia control. Zinura ya mungu. Kuni wakaura ya mungu zafama zipena. Meno bangara kumafaro kubali mvoice sabu zobena kumpa msiku. Ezi ndo bafa. Zinokura ila mvoice. Chifara. Mafaro chayo wakaipa iwa breakthrough yese ini kama ka breakthrough karata so kubuka shayi wa mwana ulipata hizo dosaka mkenya ni majaini mune majaini dalimo ivuraka naka I promised land but by land pali kwa type is right ukasa kona kuwa ni majaini land nyambeli yako kwani nyako. I always tell people life is a battle. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Hey, life is what you deserve. You ain't gonna give up what you deserve husband. Why deserve all Jinan? What's the right now? So let's get this stuff in mind. I put this on the deserve. You know what of no it's a battle. But I see people when you move, I don't know what there's no one else for we are broken fight, man, we see back. Pai, bakanaka kana mashika mutoka mti wa kufanywa, but kufanywa imo, unijui nazi limo. Tina mtu ndiye paso kudai asina kufanya na Mungu. Dai sina kujana na Mungu. Example, what autange ni kuwekwa. Unutaka ni kufaliwa. So that my vibe is good at time. Kama sema ni anaposhanya, anofaliwa akishika ukagarisa. Unazoona kuti ndakafaliwa tena ndakaweka. Isuri wapana kama. Yaani ndio ndaboni kumba kwa bobo kushawa. Ushwashika tete bazukuru Mungu ya itofa. Sasa wale wanapenda kufunga hivi pano ndepe huko. After 3 days unapata shua. After 3 days unaona unaona unapenda layenza sisi layenza. Zaka hapo. Isamu chekela sana kwa baba mama. Sasa mbele kama ta amchemela ngasa. After 3 days, you will tell them to get me told. What is a complete of love your means? This is love yako. You will help me, in your still new relationship. What do you have to do?
mwenzi uza ukuthi kanenze wenzi awuchanyaza bani zawuchanuza ayina ngifike zwa bathi thithi uthika here amen Manya mpitsa mazano watomu terrific watomu terrific love watomu terrific pakashaka terrific aijiki they welcomed us takafani watika mchiwa motoka riswa it's a challenge niwe mu yakolelo kifanya akampa welcome. Remember Judas decided betrayal yaka ili kiss. Sasa kanishika kissing dangerous. Kwa yaka kanga mshanja mbego yaka kwa jamu. Ayo msura mtakisi bajino kwa zisa oja. Ayo kwa zisa. They welcomed us. Mwali damu pe discerning spirit. Mama welcome to disaster. Mama welcome asima favor, ani mafaya alinde. Mwali damu pe kunywa. Kama tseti yake ya kubaka urukati damu pe nyasha. Zokuti wewe be somebody and a difference. Yapo mwali kwa woko pa makasa na utarisira. Akaita shook off into the fire. But no water you ask me, God is a God. Look at this viper. Yata was a new title to Paul. Some challenges must stepping stone to a new level. But no other see what the corner of Joluna Madam Pay. Only comes to a power today. Don't check up to us here. Kutiva Nagasiana Shushu. Shaiti shikadai kunana ningiwa wengo para but inda. Why are you still standing? I'm standing in the grace of God. Hey, I'm sure I'm done. They changed their minds. They changed their minds. Munamoto wangu maneranas. They must change their minds. Mwali hapa pepe kufunga. Up is simple obvious. But they must change their minds. They must change their minds. From Megdala to God. From Megdala to God. Why the Buddha put it down to go in power? And the place of the Sarah Burai. That I was in Saran without it type messages. You know, it was just a chase. We type in Nasha. You put it on a Shakai Pashakuida. You know, this is something that we put on the favor. But in Nasha, I want to pray. We can say that. Your prayer and my prayer tonight, they will be, Lord God, favor you, Ngai woneke, vai by you. When things are okay, but when things are hard, like the economy is back in a viper. Papa viper don't be born with a woman. A born viper. No, born is a leader. But in the midst of trouble, Mwawapo Gachoneka. Woman Shaka Mogu, Wapa Ufadamari, Udinang Shaka Homa, but in the name of the Sefa, Yangu Katu, Nina Nakaita Sefa, Nakakumea Chita, Lasurora, Kumana Lasurora, but you are going to chat on the guarantee. Generation is in one, you want to profit of Chatawako. Generation you want Mabasa, you don't profit of Cheka Babasarako. Generation you got a Kuaka Zimba. Can favor. Takura Nasha.
you the grace and the favor in such hard times. You know what I mean? Kalau saya mau suita, why nongu ni balake, nongu na usalake, nongu ni mukashika baina ni mesi mukamutia moto, lefu rapo azikanu pa moto, bali lefu rapo ni uzikanu, kalau babu na shuru moto mas, ila moto tani, lefu rapo ni jana uswa, in time of trouble, mkoe kwa mamba upeni wa economy ya kadai. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Their story must be different. Business. Remember your people, Pasitato. Shook off the viper, shook off your problem, shook off that disease, shook off that viper. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nilipoprofita mpeni wako, chakabata mbele chako, chikukwele mbele chako. That viper must fall. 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 In the name of Jesus, may the viper fall. May the Yakabata marriage, Yakabata business, Yakabata boss. That viper must fall. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I decree and I declare. May the viper fall. I know. Yakabata chato, Yakabata destiny yako. Viper fall. By fire, by power. In the name of Jesus, may the viper fall. May the viper fall. Water. May the viper fall. In the name of Jesus, may that viper fall. I don't negotiate. Yakabata business. Let you know. May that viper fall. You know the miracles. Mesitara Jesu, Yakatarosa, Meteteremosa, Riva Sante, Malikata, Paramasukata, Yeketero, Metepelediasa, Yikandemosha. May that viper fall. I declare favor. Your life must have a difference. Jacobaje, Sauko, Mesitara Jesu, may that viper fall. May that viper fall. Shook it off, poverty, shook it off, barrenness, shook it off, in the name of Jesus, in the name of Jesus, shook it off, Gashidone, Rakata Chataka, Menta Baladiasa, Ibakate, Mante Baladiata, Menta Balaso, Rikataba, Manta Baladiata, Reta Bayadiata, fire in the mighty name of Jesus. That viper must fall. That viper must fall. That viper must fall. Anti-marriage spirit, Katabayata, Rekatabosha, Rikataye, Mantabalaso, Yekatayasa, Rikatata, Mantabalata, viper fall. Shook it off. Favor, fire. Shook it off. In the name of Jesus. May that viper fall. In the name of Jesus. That viper must fall. May you carry grace that you are now free. May God give you the grace difference. In the name of Jesus. That viper must fall. Chakamone Perechiako. Chakamone Rabasarako. Messi Karacha.
Choke it off.